Mbuya neanda kufa vachitaura shuwa, zvino ndofira nyika ino. Shoko rimwe ravakatiudza, tora gidi uzvitonge. Mbuya neanda kufa vachitaura shuwa, kuti zvino ndofira nyika ino. Shoko rino ramakatiudza, tora gidi uzvitonge. Ndine mubvunzo kuna mbuya neanda. Ndovandulo kuti vanhu vokwanisa kundipindura here kuti havandipinduri. Ambuya neanda, vana makasiya mati vatore gidi vazvitonge ndokubva vaenda kuhondo. Hondo iri kuramba iri yemunhu umwe chete, ndiye anoramba achinzi ndiye akarwa hondo. Vana vedu vamashure vane makore anobvira pa20 kusvika pa50 kana pa80 ndo vaakufamba vachitirova. Ndo vaakufamba achirova amai ake nababa ake nanzadzi yake nemukoma nomunin'ina. Andiziye kuti vana ivava vane pfungwa here kana kuti havana pfungwa. Muri kutaurwa zuva nezuva kunzi nyika ino inotongwa nawakarwa wakaenda kuhondo. Imimi we20 kusvika pa43 kana pa45 makaenda kuhondo here. Saka imimi ivava ndo vari kudyaka. Imimi muchivaitira muchitwa zvibhora zvinofamba zvichirova hama dzenyu muchirova. Iwe ukaonenda kwamutoko uchinorova umwe munhu wekwamutoko vanobvawo vachienda kuzvishavani vachinorova wako. Fungisisa. Pane zita remwana rinonzi fungai. Inda musingazive zvamunoita imi. Zvinobvira musi wa23 August makazopuwa machicken inaya. Muri kuadya here machicken ini? Handi zvakabva zvapera. Ezvino machiti go kugara pasi monzenda munorova vanhu, menda munorova vanhu. Iye vana vake makaona chisungwa chinorova munhu. Ngozi dzamuri kutora dzakaoma kana ukaponda amai vako chaicho kana ukaponda baba vako mazuva ano ngozi dzakumuka. Hakuna kuti kuponda mutorwa chete ndokunoti waponda munhu. Unga zvandiri kutaura kana uri munhu uri muzukuru wangu uri mwana wangu uri ani. Kana iwe masoja kana mapurisa vana vangu vazukuru vangu. Ini ndiri kutaura ndine 60 something years. Hakuna musoja anoita ane 50 years anoenda kuhondo. Anoningirika anotorwa chisoja. Vanobvira pa30 chidzika. Saka mwana wamurume mukuru wabva zero wachena kuzasi nekumeso unoti chi. Siyana nazvo. Kana wanzi enda unogara uko. Iyo mari makainzwe. Makainzwe munofanayo. Kuna mwakanga ari mabusinessmen vanga vaine zvinhu zvinonzi zvinhu. Musowa vakafamba vakazvisiya. Unoenda uri mushu. Kana waita laki rekuti hama dzako dzinokutorera hembe yako dzichikupfekedza waita laki. Takona ngokuputira negumbezi. Anenge ari memo achizviona ndiye kana ende kona putirwa negumbezi. Anenge achizviona ndiye. Vana veZimbabwe changamukai. Vechidiki changamukai haye changamukai. Vechidiki changamukai haye changamukai. Ndicharamba ndichitaura kune imimi vana vangu vazukuru vangu. Ndapedza.